Tadzoka futi goti. Hana kudaidza ba futi pana pa last time. Ha? Taura mai wako. Iya kwa yapana chimanga. Mazvinzwa? Eh, zvazoti kuika. Ndipo kuika kana wani. Taura iwe mawiro wakaita. Tokaya unotaura nyaya dzekuti pamusoro idare. Ndio kunyengwa na sabhuku kai. Eh, eh. Pamusoro idare. Inini ndakauya panapa ndateera kuti pana mai wauya kumba kwangu. Mai wapinda mumba ndandiri kuzama kuti ndivhare door nemugwara. Wapasimo ndeyaiti buda kunze ndichivhara door nei nemugwara kuti nyaya iperere kupi. Ndikati ini zvenoizi handisi kuda panapa. Ndichivhara door nemugwara wapasimo achiti buda kunze upedze nyaya dzako kupi kunze. Ndikati aiwa. Ndichiramba ndichivhara door rangu nemugwara yacho yachiti vhura door. Saka pandakazovhura door mai ava ndopakabva vazopinda mumba ubva watanga kuti neni ah pandatoona kuti panapa apa ndakabva avaita kundipiya kudaiwo apa paine kacheya kakaripo mandaita kunge ndakudonha mandakweshera neruoko urwu manje. Saka provide paakada kuti auya anga kuti mai Stella musadaro, mai Stella musadaro haana kumbobata. Ndopandakabva ndasimuka ndasimuka kudaro apa anga ada kundishipa pahuro ndo pfungwa yanga inayo kundishipa pai pahuro bva ndakakatidza kuti ndidini apa ndabva ndazotora simbi yandandinayo ndopandakabva ndamugoma pai mumusoro ndopakabva ati wandikwadza kai wandikwadza ndikati aiwa mapinda munomu ini anoziva kuti mapindirei pai munomu ini ndatovhara dhoo rangu ndichi mhepo ipera asi pandakasvika ini ndichibva kumba kumakuwa baba pasima akanditi wadzokererei ndikati a inini ndauya kuwana mai anditi makaenda kudare dare renyu rikapera mwanangu saka zvarapera chiuya ugarire chi wana wako kana wakazviita kana usina chera gomba mwana wangu ndataura naye ati chii mhai zvadini zvapera saka ndokuya kwandadini kwandaita pasi mwana kuya ndega babai pano kanzi aho saka mhai yacho handiti aenda ndikati amhai ah, akatotaura kuti ini ndakuenda muroora ndandakumirira ndikati amhai ah, inini handina mari baso saka mukoma ati mwari ndinotokupa mangwana saka ndichauya mangwana kanzi ah saka horaiti udzokerere wana zvandawana wana zvandirwadza zvakaitika he mhosva dziriko asi chiuya senzi makadii makapedzerana inewo imhai kukwira bhazi rangu uya ndopandakava ndasvika ndopakavati waurirei ndikati ah, ndine munhu wanhu wakanditi ondirini ndiuye zvikanzi hama dzako ndakatouya nehama dzako dziripi ndikati a ah, mari panga pasina saka hapana wandakwanisa kudini kuuya naye mukoma zvototsaka tsaka kuti wana chienda kuwana ndoma saka ndauya ndega zvikanzi saka zvandoda kutaura ndinotaurirani ndikati a ah, mungatotaurire inini kana uchida kuti ndizovafonere ndozodini ndozovafonera ndikanzi a ah, saka tora mombe irapo iyo irapo udi uende mandatoona kuti saka zvamafambiro andaita aya haasi kutoita mandatoti a mwanangu watambira mabhegi angu budisa mabhegi angu pai panze but ive siya mabhegi iyo mwana uya vasiya mabhegi aya tigarei bichana ndakasvika zuva rakutonyura ndopakati uya pano vandapinda mumba muya muya vati budisa hembe dzako vandabudisa hembe dzangu one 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 ndichizunza zvikanzi ah alright tora pesi yako ndanditora pesi yangu mami ndikagaba oke mafuta aka akarimo kana chibata gaba rako mafuta aya ekuzora tora gaba rako vatora machisi vataenda papaine mamitanga akaunganidza vakwenya machisi yake kachisa gaba rako vandatora gaba ndikati ainana kana mushonga wandamboya nawo vandatora gaba riya vandadi ratsva vayapera iyi vatati garei garei takagara marimwe zuro aya taingonetsana zvezvo kuti ai baba pasima anoti akati taure taure ini ndakumuziwa akataura taura anobva aita kakuzvidzora saka ini ndauziva kuti kana akutaura ndinoita kakunyarara time time unozoona aita sei adzoka totopinda direction asi pandakazoona adzwana manje mukororo wangu uyu watorana makuseni voenda kubhawa wakauya hake bwawa pamwe chete pake pake baba vakuzi akazouya zvekumanheru here ndopandakatangonzwa akupopota iwewe imbwa shiti wakadzokererei wakadzokererei panapa iwewe wakauya kotsvakei wakanzi uya nehama dzako dziri kupi toda kudziona hama dzako pafe munhu panapa ndoda kutozviona vaapopota usiku ihwohwo vatarara makuseni vaamuka kubuda akazodzoka ndifuka zvekuma2 inda ndiri mudara ndinonga zvimagweta zvangu zvakasarira sarira ndopaakati maswera here mudara umu mandanyarara vari maswera here mudara umu mandaramba ndakanyarara vaita futi kechi3 ndikati a taswera iri kana maswera awo ndimaminako kutaura bhati zi zvikanzi mudhara aripo here ndikati a mudhara aripo bhati step step ndikati ndati aripo zvikanzi ngauye kumeeting handina kuzodaira baipa mwana musiya achienda paakandoti kwire kumba kwake paatanga futi Imbwa shiti munoi maita basa rekunyengana uko ndanga ndiriko here kwamaikumurana mabhurukwa ndanga ndiriko handitadzi kutaura zvandinotaura ndati pafe munhu panapa uchandiona namususa wako iye uchandiona kutipedzera zvinhu zvangu panapa muri kuti makangwara wakadzokererei wakanzi yani hama dzako dziri kupi saka ndobva kuti ah, uyu wakuti hama dzako baba pasina kataura kuti zve hama dzako dziri kupi saka vanhu varikutaurirana here chii chiri kumba ichi vandanyarara ndofunga yana kudaira akabva apota kuseri kwana mhai yake kuseri vaadzoka futi kumanheru vaadzika futi bichana padhuze nepamba pangu ari pamunda pake kudai vatanga futi sheti imbwa uri imbwa ndindakakuti bvisa mabhurukwa here inini ndindakakutuma here inini kuti ubvise mabhurukwa ako kwamainyangana namususu wako Wana wamususa wapera kubva kutama ndiwe iwe fokoro imbwa yemunhu pandinosangana newe pachatoita mhukuta chete ndikasangana newe ndati zvapera wazvinzwa ngapafe munhu nganditofe ndiri ninini ipapo pachitiripo ndopandakati a ah, uyu pandangomuti a ah, satani endaorare baba ndovandati kamuroyi ndakabva ndakamuroyi kadiki nekuti zvawakuita zvatova zvemuroyi hazvichari zvemunhu ari normal kubva manheru bvawariita futi kuma two izvozvo wakuita zuva rakudoka futi ndanyanya kutadzirei baba pasina ndopakabva asvika pandakati kamuroyi kadiki baba pasina ndopakabva ati vhu pasvika vati iwe kana uda noise dzako enda kuna gotu munozivana nagoti wako iti handisida zvenoise papi panapa ndati baba pasimo mwana uyu abvira kare zvakundirwadza pabvirira ngaamudaidze auye padhuze anditaurire chi nyaya yake handisi kuramba kudzoka shuwa ndakadzoka handina hama yangu yandakaya nayo saka chari unyanyondishungurudzira chii ngauye kautaura na bamukuru todii togara pasi nyaya yakagarwa pasi ikanzi yadini yapera saka nhasi uno zvaruramba arungondidaidzira pasi mo mwana wangu akura 18 years patakaramba akangomira padhoso achinzwa zvazvitwa na mukoma wake uyu urimbwa urimbwa kuhura hure shit maibvisa nemabhurukwa enyu maibvisa nemabhurukwa uko ndandiriko here vazotanga vati une magaro anenge amastera here ndati une magaro saka nguva yakatanga kudaro ndakabva ndati uko ndandichimuti uko kozi yanga ati ndansura noise vandati enda kumba ndaingoti enda warari vakati magaro ane ako anenge amastera here vandangoti aya vandakatendera vandaruwa hembe yangu ndikati mheno ikoko zvikanzi utonditambisira magaro ako mai anotambisira mwana wake magaro wakambozviona kupi zvozvo uri imbwa bva ndaramba ndakanyarara baba pasimo bva ndikati baba pasimo endai motore mwana wenyu auye ataure chi nhau yake nokuti ndakuzokuti muri pai pamwe chete nokuti imimi muri kutaura muchizonyarara ndotiwa ndikati ha umwe wangu anzwa baba pasimo mukaona ndakanyarara kugamuchira zvamunenge madini mataura chindimirirai futi sematauriro azvakaita kupi kudare baba pasima anonzwisisa anobva anyarara asi akazondoonawo anoona anobva auya vhati nyando vatadaro manhero acho iwayo baba Alright. Tipe tinzwe. Mwana ari kutuka mai, uyu ndimai kwa. Paya wakamboti shingano nye. Nhasi ndimai. Ndikazivewo. Titipowo tinzwe zvaari kutaura. Wakati handisimo munyaya dzavo, kudara hana kumbouya achimirira kutongwa kwenyaya dzavo. Inzwa zvaari kutaura. Chitipowo tinzwe pindura zvaari kutaura. Hazvina kuitika nguva yakareba maningi. Ndatipindura zvaataura izvo. Eh, ndiri mugwara kotaura navo. Ndau kuno ndauya kupepa. Asi inini ndatya kutoti ndida kuenda kotaura nani namuchembere. Ndataura nawo ku wari kupi? Kumba. Kumba. Eh. Makadi kutaura. Kutanga. Eh? Kutanga here kukumbira nawe. Kutanga kukumbira nawe. Kutanga. Eh? Hakusi kutanga aba. Tatitsanangura kuti chii chakaitika, chii chikutora nzvimbo. Ndozvandinoda kuti utsanangure kuti chii chiri kutora nzvimbo. Zvinotaurika mukumwa pamwe pacho bva wazopfuurira. Ndimai ka? Ndimai kutanga here kukumbirana ruregerero? Zvinomboitika. Iye anomboshaudhawo kana asi tinokumbirirana. Saka iwe uri roya rababa. Eh, kukumbira ruregerero. Dai tsamba isina kuyaba. Zuro ndoranga riri date racho rekusvika. Godhi, uri roya kana rababa. Kana baba Gara uya anondidzorawo pamwe pacho anozopfuurirawo futi. Saka tikupfuurira shuwa asi tikukumbira muchembere uyu kuti titaure naye. Uri kuona zvandikukutaurira? Nekuti chinzwa chinzwa ndikutaurire. Iwewe uri kutumwa naGodhi naye naShingi kuti utume uyu. Sei uyu achizoti uyu kana ada kupindura. Yarara kana ndataura newe. Handidi kupindurwa. Sei uyu kana achiti kana uyu anoda kupindura mukadzi mai wako ada kukupindura. Iye vati asida noise pamba pangu. Asinga achitadza kunyaradza iwe uri kutuka mukadzi wake. Inini ndini ndinomupindura uyu murume wemanzwa. Mukabvunza muchembere kukaita hondo. Ndinotoziva kuti ende always the time notogara ndakabhurema mudhara. Mudhara iwe maitiro aunoita so haasi right but atichemberewo isusu. Wakambokana muna macho nenyaya dzawo handiti wakauya kukanira pambaba. Ndakapipa problem. This time tiri kutema fodya dziri. Asaka uchinongedza. Nguva kuseni ana mudhara akutouya kukana. Bvandaenda. Nomuziva mabatiro anomuita beta ndimutsudurutse ndika ano haagari anotobuda chete pana muchembere pandamuona kwakabhachi mudhara musadaro baimi indo amubva makanira murodhi indawa kani vanhu mukuti vanhu vese vasi kukana here maraino but munokanirawo mumba inobva yatanga ikoko usafunge kuti ipapo inokasika kudairwa ba kumashure inotanga futi mhosva kwandiri muchembere anotozvimira akadaro unana baba era hawana kuuya sei vasina kuuya ha varamba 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 vaona semahumbwe ka mwana anotuka mai zvemubhurukwa zvemagaro mwana akafumuka wakamboya last time pano ndikakuudza ukaramba nhasi wadzoka imhosva iyo mhosva hombe putsa imba yababa wakazviona kupi baba arushingira ada mukadzi wake iyo wakuramba zati mai dzoka kumba kwako wakadzokerei hure remunhu saizi yako iyi une mukadzi here pauripa saka kuda kuti mufanane ka muite mabhachura mese ende aisoperera futi pano kukoti azvinzwa hakukumbiri ruregerero iye wakamboya pano uchiti handichazviiti nhasi wadzokeredza wasiyana nasabhuku mwana nemukadzi wavo mudhara uchimutuka zvakadaro mangwana kana akamuona kuti mhai anokuona kuti mwana anetsero imhosva munyore mombe apa eh ndozvinoita kuti apo unopa kuti pfumba ipamba zii after that unovapa judgment avo maenda futi kupolisi after polisi maenda futi kucourt mazvinzwa eh. muchatonyorwa judgment pano makanyengwa nasabhuku asi nekuda kweuyu kwemwana wasabhuku mwana wemunin'ina wamurume uyu unopiwa inonzi protection order kuti mugare zviri free ipapa akadzokedza futi kujeri murume wenyu akadzokedza futi kujeri dai asada kuti ini asida kuripwa dai akaramba pfumba wotambira pfuma yemunhu nasopedza futi oshungurudza mukadzi mwana wemunhu wai muchiita zvinhu zvakazvinonyasa zvakadaro wakatambirirei pfuma eh? pakundirwadza chinhu pekuti uyu mwana hatuki mai mukadzi wake uchitinyarara pamusoro inini ndakauya kuuya kwakaita mukadzi Ndakamuti inini wauya panapa zvekuchataura taura newanhu zvakudiba noise kana inini ndikanetsana newanhu kudhakwa kwanoita uku pakauya munhu akuda nezvangu panapa nemhuri yandinayo haichabvumirwi kuita noise tinotobuda kunze kwemukova uno nekuti noise dzedu pana dzanetsa ndikutaurira mukadzi after ndamuudza izvozvo ndakatoti ndakarara masikati mumba ndikutorota hope dzangu ndikubuda kuenda kukitchen ndopandakaona mukadzi ari mudara achititi handiti magadzira imwe convoy ka ndiri kunzwa uyo ari kundituka uyo pandati ah, iwe saka uri kuteerera godhi uri kugara mudare iwewe uchiteerera godhi uri kuteerera godhi iwe uchigara mudare inini zvenoise kana iwe iwewe nagodhi munozivana panapa handisi kuda noise kana uri kunetsana godhi enda kwani kwagodhi ndatora bhegi rangu kanaenda kugadheni ndichidzoka manheru ndiri panapa kumba padhuze ndichinzwa iyeyi ari kupindwa nagodharu ari zvandabva kumutaurira ndinzwa ari kutukana ndangosvika ndichiti muda kungoramba muchiundira muchiunzira hondo here panapa ndodzamadzoka nadzo here hondo haimuzwa izvozvi kudzoya kuno kutonzwa ndini nditori nemhosva pamusoro ndiri kudii eh, mhosva yainayo godhi iwe ngwaenda naye kudoro zuro racho after waenda naye kudoro zuro racho mangwana vasira kushuta why usina kusimuka chero inoti iwe mwana chichiwe paakataura uyu ndakaenda vandasvika godhi uyo aripo vandamuti godhi kana iwewe ndakutotumwa nemukadzi ndini manje godhi iwewe kana uri kuda uri kuda kwako kutaura kwekuti uda kuti vanhu vakubreme vanhu vaite zvavanoda inini siyana hako nani neni ndo mashoko andakamudza vandatodarika vandaenda kumba uye anosvika nditaura naye ndangosvika vandapinda mba vandarara anombotaura handitenderi vanhu vakabuda mudare kuti unosara kumba uchiita mabongozozo madomestic ndo domestic mangwana munhu wofuma akafa nzi nyaya yakabuda mudare ndoti ndine ndakatonga chinji ndine ndakatonga saka kubva pano chatonyora futi anonzi majudgment topa mukadzi wako uyo kuenda polisi after police report opiwa inonzi protection order ndizvo ndizvo nawo futi awo sabhuku nemukadzi wake vada futi maprotection order ndoti zviite asi iwe mudare wakanyepera dare uchabhadhara mombe mudare wakanyepera dare kuti hautuki dare hautuka munhu asi nhasi uri mudare anizvoba kana musingadi wanhu budai pachena kwete kuti mwana wemunhu uri kungoda usingamudi. Mangwana munhu oswera day ari ari musango. Ko karumwa ari nenyoka ari musango chii chinoita? Ndakambouya panapa. Yeah? Vamandi ndakambouya pano chitanga kuita nyaya yangu. Vamanditi wakanga Why usi kurayira benzi rako iro mwana wako uyu? Ngezvekutuka izvo zvemubhurukwa zvamai izvo. Kutuka magaro amai iyo ndo pa eh? Eh? Iye ndiye ndiye ndinaye. Mukundipikisa majera asiri angu ba kana muchidaro. Unogona kutsiura mukadzi wako uchitadza kutsiura mwana wako sei? Asati ndane mwana wezera iri. Wana zera asi kumwa naye kamukombe. Mukombe unogona kumwa naye. Kumwa kana dai tikunzi pawa kumwa munhu haungonzi. Iwe una mhosva basi uyu ane mhosva. Kutongerwa mhosva zisiri dzangu. Ndati uye uteerere. Uyu ndiye ane mhosva. Ndakupa mhosva here? Ndakupa mhosva iwe. Iwe uri kunzi hauna mhosva but Ndakupa mhosva ichi. Kuwawata, kuwawata chii? Uyu ane mhosva uyu. Ndakabva pano ndikati ah nyaya dzavo ndipo kana dai wakandiona here. Asi nhasi uri papi? Uri papi? Nyika yese ichikuona kushamisira kuti unogona kutuka maiwe kuti mufanane. Kana ukatadzira vasunungurai. Iyo zvakanyenga mukadzi wamuzukuru washinga wakabhadhara mombe. Chii chawakabhadhara? Nyamvuruzi. Wabhadhara chinhu iyoyo. Umunyore mombe apa. Mangwana muende mutipihwe mombe. Asaina ile wabuda apa. Musati maenda kupiwa protection order. Iwewe protection order. Imimi protection order. Ngatipedze nemi. Taramba munhu azoonekwa ari ngungu akafa inzi nyaya yakabuda mudare. Kuita zvekutamba nedare nhaika.